Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Politics is a dead game. Ndosaka nhasi ndiri kuti rest in peace Geza. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu pakuliend patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Right, tiri ipapo kune sabhuku Themba Mliswa nhasi auyawo ari kuvhura hombe yekuti taona kuti yakakosha kai ngaisvike kune vana veZimbabwe since nyaya dzese dzakatikoshei dzakafanira kunge dzichisvika kune varidzi vadzo vanofanirwa kunge vachidzinzwa. Muridzi wenyaya ndiani? Muridzi wenyaya ndiwe iwewe wakatarisa pachivhitivhiti panapa. Handiti saka regedzai tikuudzei izvi zviripo paground so that tisingazoda kunyamba kuti tichiudzana zvinhu zvakawanda. Nezuro pakaita war veteran akajamuka madhara kutoti hondo vacho vakatoirwa retired general aya vakabudawo vari kunyora tsamba yakati kurei vachizivisa nezvenhoroondo yeconstitution iyoyo iripo iyi vachitaura kuti saka nekuda kwenhoroondo iyoyo constitution iyi haifanirwi kunge ichiamendwa. Vakapa mareasons akawanda vachiti mukaita zvinhu izvi munenge mave kutobhitireya vanhu vatakaenda navo kuhondo vatakarwa navo hondo nechekare. Saka zvinhu izvozvo zvakabata vanhu vakawanda. Takaona vamwe vakutanga kupindurawo nenzira dzakasiyana-siyana. Mwana obuda achitaura kuti iwo zvekutaurwa zvikumbonzwisisa here, what is your problem in that constitution? Ngatimbomira kutukana, ngatiexplaineranai kuti kuamendwa kwakaipei. To them defense yavo iri kuti zvona hanzi kwakabvita hanzi cyclone idai kwakaita COVID-19 saka vari kuti hanzi zvoni president Mnangagwa vakakanganiswa nguva yavo. Ndo zvino zvichitaurwa nevanhu vanenge vachidefenda this whole thing jekuti vakwanise kunge vachizoamenda constitution. Handidi kuzviona. And kozota imwe other side kuti ivo president Mnangagwa wacho vakambobuda vakati ini am a constitutionalist, kana ndichangoti nguva yangu kana yakwana ndotopeka tuko kwangu ndoenda ndosiyirawo umwe otanga kurwa ndima yake. Handiti ndobva kwabudikira zuro ndi zuro ana Paul Mangwana vakubuda nenew version yekuti vaMnangagwa vakasangoteedzera zvatiri kuda isusu vanenge vachasungirwa neconstitution kuti he is a constitutionalist but constitution yacho inenge yakutoudza kuti varove kusvika mu2030 imomo. Hanzi akaromba cheteka anofanira kumenga shoti achatoresigna kuramba kuti haasisiri chero munhu wezanu asi nzasi nekuziva kwatinoita mundiro anoita zanu. Zvinhu zvekuZimbabwe ka pakaipa ndikuti ndakazvitaura ndikati politics takambodzinzwa izvezvi hazisiri nyaya dzekuti tongoti zvakadai zviri kuzoda izvezvi tiritomboyodzana politics ka pakaipa. Ende ndakaonawo futi ponyati watotora kuti zvonite kunzonzwa makungwa kakuti kune arida kuronga kuzodemonstrate vakomana muzvizive kuti munenge muruda kutotyora mutemo. Saka kana musati matyora mutemo tarisai kuti mutemo yenyika yedu inoti chii kuna vanhu vanenge vada kuzoratidzira vese. Because honestly madhara they know ZANU-PF haiterere language yepa-social media. ZANU-PF haina basa nezvinotaura pama-social media. ZANU-PF ine basa nemaitire inoita ikanzwa kuti munhu apinda mustreet ari kuimba inotanga kuchinja face yakutonzwa kuti ndo language yavanonzwa because havanzwe language iyayi kungoti chakadai vanongoti mutamba munhu ari kuti chiko taura naye kamubate kamumuise pakanaka. Aritaura pasocial media hafana adika ari kuita but mukazoti maakuda kupinda manje like unoona pakanetsa nyaya yageza vanhu vakatosungwa vake vakatozobuda manje I think havana 4 days vapuwa bail war veterans 10 vekusungwa musi wa 17. Problem yavo yange isiri yekuti vakatoro ivo vangatorinewo masocial medias vachitosimbisawo pamessages haina basa nyaya iyo havana kuibatirwa nyaya yavo yekunzi vakatosvika paground kutoda ndopa vakabva vanonzi G ipapo. But now without wasting much of your time tinoswera kati chiexplaina muri Zimbabwe because nyaya idzi dzinenge dzichinakidza nozondoona kurwera hour tiri panapa. Themba Mliswa ari kutaura achikomenda on nyaya yema-retired general achiti the politicking begins when people cannot face up to their own gallantry and posture behind vague titles of retired Zimbabwean generals dragging innocent souls in the misnamed leap for relevance. Who are generals if they are silent about their sentiments? The maneuver is starkly a manifestation of political discontent because these very leaders failed
to champion the cause of ordinary war veterans during their own tenure of authority. They are the same individuals who relentlessly persuade fellow war veterans, leading to their arrests and left their welfare largely unattended during the previous administration. I've personally borne with witness to this hypocrisy. At the one point, I even sacrificed my own resources to pay bail for those war veterans wronged by the same figures. Now, in the twinkle of their careers, devoid of power and influence, they seek to position themselves as champions of the cause using rhetoric borrowed from the liberation struggle. Why does everyone out of power suddenly portray themselves as savior when they failed the same with power? You are retired and you have neglected to empower your fellow comrades, yet you now wish to portray yourselves as liberators. Truth is beyond their titles. They wield no substantial influence within the current command structure. Only the political desperate will foist weight on lethargic tantrums of individuals who couldn't even support their fellow comrades when they had power. Tangai mabatsira your fellow comrades ndipo pane mepo dzenyu. Ndo mashoko atiri kutambira ari kubva nekuna sub kuThemba Mliswa. But first thing first, let me thank Themba Mliswa cause apa now azosvika pakuconfirma kuti 10 mawo veterans vanga vakasungwa musi wageza ndiye akavabhadharira bail because vanga vasina mari. First thing first, ndakazvinzwawo nemakuwa but ndakamirira kuti iye azobuda achitaura ega because pane zvimwe zvokuti unozongonzwa wobva wati kudidi. Mhuri yeZimbabwe, chinhu chandakadzidza papolitics dzemuZimbabwe dzakazara betrayal zvekudaro ende akuchaziva kuti ari kukutungamirira ndiani. Pamwe zimusiteni ringe toda kutokutambisa rotokunyudza zvima-CIO zvezve, you never know. Pamwe ari kutongokuda varume vaya vakanotsva, unonzi kutsva. That place is more like a hell. Ndikutaura kuti izvezvi kuna vanhu vanotatu naro apa, enda kuZimbabwe izvezvi kwacho unogara kana kuti 1 week chete wakavharirwa. Handisi kutaura kuti watongwa, ndikuti wakanga uri masalesman just 1 week uchatesta kuti vakomanaka uri kuzviona. But now we have people like Themba Mliswa. That's why vari kuti ari kutaura zvaari kutaura zvakawanda, a lot of nonsense, a lot of sense at the same time, ukuzvinzwisa. But ari kuzotoona kuti panapa vatosiyiwa vari paside, saka rikidza ndivabatsire operakureningena. Saka iye point yake ari kuzongotaura kuna vanhu ari kuti imimi madhara imimi maakuda kudzoka mpawa muchiita skiri renyu rekuti maakuti maona kuti maakunze mamusina kana any relevance or any power anything, mangogara vanhu vakashandawo, maakutanga kuti zvoni maakuzviona kunge maliberators, maakufila kuti ndimi munenge muchifanira kunge takarukira nyika iyi takazoda isu, saka zvakadai hazvichafanira kuitika. Hanzi panguva yenyu makatadza kuempower your fellow comrades, ndo pane nyaya hombe. Panonzi makatosiya kune vamwe vanhu vokuti vakatorwa hondo havana kana senti rakawana. Do you still remember kuti kune dzimwe mari dzakabuda dzakawanda dzeiva ma-war veterans, but vazhinji havana kana kutombodziwana kana ka1 vari kutochema up to now. Saka tichazodii manje? But vamwe vatorimo imomo vakatosvika panguva yavo vakatogara kutotadza kana kurekomenda kuti but inini pamazuva angu ndanga ndina ningiwo vedway, haana kana chaatawana. Zvese izvozvo vakazviignore. Saka sometimes unoona kuti people like Themba vanotaura zvekupenga, but at the same time anenge achitaura a lot of sense pane kupenga kwacho kwaanenge achiita ikoko. But let's see kuti Themba anoda kutry kuti sei ari kutry kudiscourage mudhara uyo ari kuuya kunoreplace Geza here, kana kuti iye Themba ari kuti I can't wait because paper 2 izvozvo I know kuti Themba is busy drafting something kuti ape mhuri yeZimbabwe kuti vazokwanisa kunzwisa kuti chicha akuda kunoitika. Aida apa ndatoona kuti pakunakidza politics idzi guys, muchajamba kunge muna Edmond, ndo zvinhu zvichaitika pachanakidza. Mirai muone action. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulien, yeah. My updates are brilliant, yeah.
subscribe kuti zvizokufambira. I know pane zvimwe zvima information, no worry, tichakupa full information.